Sabelo Shingambuli, how are you? Melody in the EP, Linetti say. Masquera say, guys, how are you? Salom, how are you? Phil Nube, how are you? Muri say 77 48 33 0 801. Toti, what's up? What's up? Okay, let me see. Maria, ndeipi. Sikatazile Nsingo, how are you? Okay. Okay, Masquera say, guys, Masquera say, let me see if I can pick up Loveness in the EP. If I can pick up some names from here. Loveness Mugonde in the EP. Moshai, how are you? Beulah and the EP. Nyarai, how are you? Esther Kamangira, how are you? Charlotte Chikosha and the EP Rutendo. Medzai in the EP. Betty Joao, say. Ashby, how are you? Chibaya, say. Teresa Marumbka, how are you? Hazel Grace, hey Hazel, I miss a courtesy call from you, Hazel Grace. Hazel, I miss just a courtesy call kuti Auntie Makadini. Mazwano wabawanyanya kuti Zimesi Madzonga, how are you? Kudakwashe, how are you? Irene Kodza, how are you? Auntie Sonia Smith. Oh, sis, you've brought joy. Auntie Sonia, how are you, Auntie Sonia? Brendan, the EP, Ivan Tiger, Matutu, how are you? I'll call you, miss you more. Okay, I'll be expecting your call, Hazel. Paida Moyo Chipanela, how are you? Brenda, say. Evelini, say. Messi Mandi, how are you? Sally Chikonto, how are you? Mini Chiluku, Milka Mzipurwa, my personal person. Hi, daughter Milka, how are you? I hope you are good. Typhine, how are you? Paida Moyo, say. Poshia, say. Mamoyo, say. Teddy Murowa Kalambo, how are you? Edith, Muri, say. Mamoyo. Muri, say. Irene, Muri, say. I think we can get into our program. Vamwe vanozopindawo zvavo vachijoina papa, asi vekuzopinda vachijoina papa vanonetsa kuti vanenge vasingazivi zvatinenge tichitaura. Vanoda kutorikeperwa. Siwe kwamadzivire, how are you? Ivan Tiger, Eunice achihoro, muri sei. Maswera sei kumadiaries, kumativi mana ose enyika kwamuri. Zita rangu ndinoitwa Auntie Selina. I'm your host, your facilitator, and your presenter tonight. Auntie Selina to some, Selina to some, Mama to some, Gogo Selina to some. It's still okay. It remains Selina. Whether you call me kuti Auntie, Gogo, zvose zvakangondinakira hapana chakandishatira, I'll answer to all. Sandy, Murisei, Rumbi, ndeipi, Ruimbo wekwa Jesu, how are you? Winichiduku, how are you? Okay, the title that we have got tonight is Relationship Hopping. Hopping with an HOPPING. You know, there's a word called bed hopping. Kune relationship hopping. That is what we are going to talk about tonight. Let's just recap what we talked about the last time. Last time taitaura ne appropriate dressing for munhu wemukadzi. Takanzwa zvakawanda wedwe. Vamwe vakati ndinopfeka zvandinoda. Vamwe vakati murume wangu anondibvumira kupfeka zvandinoda inini. Vamwe vakati my body, my rules. Ndevamwe wa Taka menaces, we can't be called by our names at our age in Africa. Yeah, in Africa.
But I'm not in Africa, Auntie Sonia. I'm not in Africa. I'm in a country whereby even Gogo will be called. I used to call her Mwene Wangu Lillian. Lillian, how are you? When she was in her 90s. Lillian. Yeah, but in Africa, really, it's difficult to be calling Monomukuru ne first name yake. Auntie Selina fraud nasi. Makeup ne wig. What? It fraud. That's a fraud. Auntie Maggie. Hands in that's a fraud. Makeup ne wig nasi. That's a fraud. How am I diary? Mbonyera itone. Mbondinyo right all. Hands in that's a fraud. Yes, our white in-laws, not us. Yeah. Our white in-laws, not. Hands in. Pani anyora comment section. Hands in that's a fraud. You are looking good. I love it. Deliwe says I'm looking good. Hanzi ndaita fraud. Ndi correct hii ndoda ku correct. Looking good ndiyo kozuna. Hey, hanzi ndaita fraud nas umuhle namhlanje. I'm thinking kuti zvinoreva zvakati but I'm not sure. Hanzi bvisa wig ndiriko. Ndibvisa wig. Good fraud. Hanzi good fraud. Looking good and you are good. Milka Mzipurwa. Hi, thanks. Looking good and Selina. Looking good and Selina. Taura ishuaka. Vamwarukuti fraud. Vamwarukuti good. And Hanzi good fraud. Aywa. Mudati ndi visechi. Good evening. You are on point, Makachena. Thank you. Looking good. Thank you. Auntie Maggie, you want a vote? I'll go with the majority. Anyway, that was a little banter there that we had. That last week, mommy boss, good. Thanks, Yoko. That last week, I good dress of the madzimai. Tikazongobata zvetu hygiene tudiki tikanzwa zvakawanda mwachiti ndodressa zvandinoda my body my rules tikanzwa mwachiti azviite kuti udresse in a certain way tikanzwa zvichinzi dress the way that you want to be addressed. Takanzwa zvakawanda uye takadzidza zvakawanda. Evelyn, thank you so much. Mona Lisa, thank you. Mercy Mandy, how are you? But nasi tatitimbotaura relationship hopping. You know, in the day and age that we are living, last week ndakanzwa mwa chikumbulela kuti hanzi munotaurira nechirungu. Manje, so one thing that we should know is we also have people that can't speak our language. Saka tikaita tichizanganisa amenodranzi lipstick ichi tikaita tichizanganisa ndofunga zvinofamba. Okay, chandinowanzotaurira nechirungu izi inini all day longa ndofunga chatochijairira. Andina wacho wokutaura naye Shona all day long. Sanga ndongoswera nchikurunga mukanwa saka ndinotongo kana ndatanga live zvinoita zvega. It's not kuti ndirikuda kutaura nechirungu but I find myself ndangotaura nechirungu chacho. Anyway, tanga tichiti tirikuda kutaura nezve relationship hopping. In this day and age yatiri kurarama, inini nguva dzandakararama kana zvaitika but taisazviona stereki. In this day and age yatakurarama, relationship hopping has become so common to the extent yekuti hatichaone anything wrong. When I say relationship hopping, I'm meaning moving from one relationship to another quickly usingatoone kuti pane chakaipa here, and moving too quickly muma relationship. Nasi wangaonangana mangwana waanangana. Yeah, it's like a tradition. Like a tradition. It's very fashionable to move from one relationship to another. Saka ndo zvatirombotaura nezvazvo. Are you a relationship hopper? Are you a relationship hopper? Ingabo, hello. How are you, Ingabo?
For the benefit of ana Ingabawa, ndinotaura nechirungu futi. Are you a relationship hopper? Maybe vamwe tiri relationship hopper, but atitozvione kunge tiri relationship hopper. Ekuti nhasi uri relationship iyi wabuda wabva, mangwana relationship iyo wabuda wabva, mangwana waamune iyo wabuda wabva. There is a lot of outcry from women that want to get married, hence relationship hopping. Are you doing the relationship hopping thing in the hope yekuti one day uchangoyerekana wawira paunozonzi waroorwa? Kana kuti wakambozviita here ukazopedzisira waroorwa? If you if you got out of a relationship and got into another relationship, pakaita lapse yenguva yakadi from one relationship to another. The number that you can call in if you want to share is pinned below. 447748330801. Or last week takaona kuti video inenge inoshanda isinga disturb volume. You can even ask to be added. It's not relationship hopping, it's just moving fast like Wi-Fi. You know, kuchingamiza ipa chirongwa. How are you? I'm good. Sorry for disturbance. I just want to say sorry. Nakamboseka post ya makambeni magaisa chituba. So I just wanted to say sorry, Auntie Selina. Oh, thank you so much. I think Makambonyora apology and you some. I think I wrote it. I saw it somewhere. Yes, I do. I'm really sorry. So apology accepted. Asi ngatimbo tauraika ngatimbo me. Makablogwa. All right. Most of you say remondi kuzastari. Asi maiseke ina yaska. I'm really sorry. No, that's okay. Apology accepted. If it has come to you, kuti, you should apologize. Apology accepted. Mo yakuseri mo ndinyorera and then ndona kuti maka block. Saka muri kuona neiko apa muri ghoste? Nona na account yemwana wangu. Oh, muri kuona ne account yemwana? But what have you learned out of all this? Have you learned anything out of it? I'm mature. You are mature. How old are you, if I might ask? 29. 29. Yeah. Thank you so much for finding it in your heart to come and apologize. Accepted. I'll speak to you, Kuzed. Okay, thank you, Mama. I love you so much. Handina kuverenga. Ndakaona comment yako somewhere, but I thought ndakaiona pa page, pa ma comments pa page. Ndakaona comment ye apologies ndakamboseka muchituko. Vandazo send a message ku WhatsApp. Whoa. Pamwe ndinenge ndisina kuiona. Ndinyorere futi immediately after this, and then I'll get back to you. Okay, I will. Thank you so much. Thank you, Mama. Bye. Bye. Way. Wow. That's very humbling for someone to find it in their heart to say, Kuti, I just wanted to say sorry. That's heartwarming. Tati bed hopping, wakamboita bed hopping here. Have you been in a relationship and you quickly moved from one relationship like wife? Kana kuti, ndichibvunza kuti, kana wakambenga uri relationship, how long did it take you? What was the lapse yawakatora before you moved on to another relationship? Ndinokuchingamidza ipa chirongwa. Muda ku apologize awo. Hello? The number to call is pinned below. Or
you can request to be added on video. I think today you will try it and see, unokwanisa kupinda here. I've got someone who is requesting to be added. Okay, I'll come back to the lady. Approve. Antiva adding you. Izvo zvekuedha handisati ndanyatso well versed nazvo izvo. Hi, Hello. Kete. How are you? Morise. Tiri right muri seiko? Hold on. Nhasi taita zvekurequesta kuedha naka. May I kindly ask you, kana uchiuya pa live, let's get to see one another rather than kuuya ndongoona dima kuseruko handisi kuona munhu wacho wandiri kutaura naye. It would be nice to place my face evanhu vanenge vari mucomment section. Makadii zvenyu? Tinofara makadii tete. Tiripo here. Kwakadii muri? Aiwa, kuri right. Kuri right. Muri kuionawo sei topic? Aiwa, topic yakanaka. But inini hangu ndoda ngotaura side rangu. Usaidi renyu, taura henyu? Handina mbovhira ndaita zvakadaro. Zvinotondiremera kuti ndoita relationship nhasi, ndopedza pamwe mwedzi takanganisana nemunhu wangu, ndotojamba ndotoita imwe relationship. Zvinondiomera, ndototora time yangu. Chii chinokuomera ipapo? Because we are seeing it, some people it's easy to do. What's so hard pamuri imimi? Ndechiona kunge pamwe tichagona kugadzirisana nemunhu wangu. Ini ndatova neimwe relationship pamwe ndozodiwawo futi uko. Saka vanhu tu ndozovaita sei naini. Munozovaita sei? Approximately, in the relationships that you have had, approximately what was the time lapse before you moved into another relationship? Inini gore ringatopera. Iye zvino ndatova ne7 years ndiri single. Musati mamove into another relationship? Aiwa, ndikutora time yangu chaizvo. And then ndakatozviona kunge maybe andina a good luck to kuti ndiwane a very good relationship ndisettle. Saka ndakatongoti ndozvipa nguva yangu. Uyezve ndozvipira kuna Mwari kuti vachandipa iye chaiye anondida. What makes you say kuti hamuna lucky when it comes to my relationship? What has prompted you to say that? Because I've been married twice. You've been married twice. And all my marriages ended in divorce? Yes. Okay. Yeah. Okay. From the time yamakadanana nemunhu, take for example first husband or second husband, from the time yamakadanana nemunhu up to the time yamakazororana pakange papera nguva yakadiya? Ndofunga tinokurumidza kuroorana. Because my first marriage ndaiva ne18 years ndandichiri mwana hangu. Well, ndichibva ndaroorwa zvakanaka. But aina kulasta because hatina kupedza 3 years tese. Then ndichibva ndapedza gore ndichibva ndazowanawo mumwe. Uye ndiye wandakagara naye because we spent 10 years together. Okay, but between kudanana kwenyu nekuzororana kwanga kwapera nguva yakadii? Uye would you say kuti mama kuzivana nemunhu wenyu here? Akapedza gore rese achindinyenga. Okay. Akapedza gore rese achindinyenga, saka pakuzovhuma hangu haana kuzombotora time kuti achiroora manje. Alright. Haana kuzombotora about, akangoti takangopedza 3 months ndobva atongoti ndakuda kuroora. Okay. So okay, go on. Neniwo nekuti ndaona kuti semunhu ndaidzidza kuti ndandisingamhanyise kuti andiroore ndimude. Ndaingoti rega ndingomupa time ndione kuti anoda kuti andiroore here kana kuti anongoda zvekungoti
izvozvo zviri kuitika mumastreet zvekuti one night stand. Saka handina kukurumidza kuvhuma, ndakapedza gore rese. Muchijamba jamba. Aigara chingozvitaura kuti vakomana. You played hard to get. Hard zveshuwa. Nenhamba chaidzo kutowana nhamba dzangu. Kutowana nhamba dzangu kuti akwanise kutaura neni chaizvo ndezvongoti pane shamwari yangu, saka anga achida kufona, handichazivi kuti chii chakaitika. Saka ini ndakangosiya foni yangu neshamwari yangu. Saka iye paakazodarika ndobva ngomuti iwe uri kuinda nerodhi, saka ingofura pageti kwananondongonoka umupe foni yake. Ndo mawaniro akaita nhamba. Uraiti. Okay. Because anga achibva nekumba kwake, shamwari yangu yanga akaroorwa, saka iye aibva kunoona murume weshamwari yangu. Saka uri kuenda here nekusaiti kwananondo, ingodarika uchimupa foni yake. Ndokuwana nhamba kwaakaita, ndobva atobhipa shamwari yake yanga imwe kuti chengeta nhamba idzodzo ndodzitora kana ndasvika kumba. Saka the second one, the first one you said it lasted 3 years. Second one yaka lasted how long? 10 years. It lasted 10 years. Okay. And now man 7 years muri single and searching. I sincerely and it's kusearch. Amuzi? And it's why? Handisi kusecha zveshuwa murume kana akatongotaura zvinhu zvekuti chichi ndinobva ndatomuvenga zvekuti these guys are playing with our feelings. Okay, that is what you are feeling now. Yeah. Okay. Saka vanhu unoziva vanhu pachivanhu vanenge vakutoti kwai une munyama here kana kuti une dhimoni rakashata. Anditorina kana dhimoni rakashata, ndotoenda kuchechi. Okay, but do you get varume vachikuapproach wanting? Yeah. You do. Vanotouya. But manje pakutaura unotoona kuti zvimwe zvaunenge uchivhunza unobva watoona kuti panotori netrick iripo, ubva watongoona kuti apa ndinonyura kana ndapinda. Okay, we are now talking about my red flags. Amunenge muchiona kuvanhu vambenge vachiuya kuti apa hapana future. Yeah. Do you know, Auntie, kuti so many people, even if they see my red flags iwayo, all they just want is to be in a relationship. Avatombotarise zvema red flags amuri kutaura. Aiwa, inini chandinoda genuine love. Handisi kuda zvekutambisirwa nguva yangu. Saka ndikatongoona just red flag ndotoziva kuti handina future naye munhu. Okay. Because kana ukatongoona munhu achoita chinhu ichocho, funga kuti kana maakugara nese, what is going to happen? Pamwe anochinja. Hapana handifunge. Inini handibhilieve kuti kwai munhu anochinja. Watadza nei kuchinja uchiona chichitaura ipapo kuti zvinhu zviri kufamba sei. Pane zvimwe zvaunenge uchitarisa kuti izvi munhu anogona kuchinja. Like kumwa doro, maybe wongoti handisi kufarira munhu anomwa doro. Then mbichana chareka. Kusuta fodya, handisi kufarira munhu anosva. Mbichana achareka. Then munhu ane makuhwa. Nechifambi. Nane makuhwa haambochinje, achangogara shamwari ndazoita chichichi ibobobo waiona. Full of excuses. Zvatovharana. But in the event yekuti auya wamanyatsoona kuti uyu ndofunga tinokinurirana, would you go into? Handisati ndasangana naye. Hamsati. Yes. Okay. Yeah. Okay, I get you, Auntie Nondo. I do get you. Thank you so much for your honesty. Yekutaura zviri pakadzama pemwoyo wenyu. Vamwe vanotonyara kutaura kuti vakambopinda relationship. But hey, when we talk about things like these, as you have done, Antika, chitodzidzisana nekuonesana ipapapa.
lest pane mumwe munhu ari kutojumpa from one relationship to another achitoona ma-red flags, but all they want is just to be called my name. Handi maziva kuti kune vamwe vaya vasingagoni kugara asina kuita iyo saka manje anobva anotongo pamwe ndongoda chete kuitwa iyoyo but handina ndindi. Alright. Ndo respecta body yangu. Body yenyu. I don't feel comfortable kubatwa nemunhu wandisiri kudanana naye kana kuti wandisingadi. Handigoni kupretend. You can't. That's what I can You can't say. pretend. Yeah. Yes. Oh, good for you, Auntie. Thank you so much for sharing. Ndinotenda. Maita basa. Thank you. Okay. Wow. Bye. Hanzi na Auntie Nondo ina handigoni kupretend. Zvino ndinowadzi ndakutsvaga pekudzima handizoziva kuti anodzimwa seiko. Okay, I've managed. Hanzi na Auntie Nondo ina handigoni zvekupretend. I've been single for 7 years. I've been in 2 relationships. Yoko, I'm adding you. I've been in 2 relationships. And ndikangopika my red flags. Kwaina Auntie Nondo, that's the end of me. Yoko, hello. How are you? Maswera se. Taswera hedu tamaswera. Iwo mwana wangu ndinoziva kuti mazuva ano uri kungotaura zvekuti kutsvaga murume hande inayo nyaya. Aiwa ndichiri mukazweni. Ina ndikuda kuzoti kana ndafa ndozotanga kurepa varume ndachidzingira vanhu vari kubva kumabhuku ndakuita sechipoko pegi. Unozwa kuti pegi uya anga ari chipoko chechokwadi. Ndinonzwawo kudaro. Pegi chipoko changa ari chipoko chechokwadi akafa neuturu. Akafa neuturu pegi. Saka ina ndikuda kuzondiparisa kwaita chipoko chayoko. Saka Yoko, unoita relationship hoping here at the moment in the hope of finding Mr. Right? Not as such. To be honest, ndakaisa pacloud. Ndo zviri kutaurwa ndaona izvo zviri kudzanzi bvisai paloud. Aiwa, ndinausa pacloud. But kwandiri inini iri loud and clear. Number ending 720, I'll get back to you. Number ending 720, I'll call you back. Okay. Nditaure. Taura koyo. Inini pekutanga ndakararama zvese. Hoping. But now I'm no longer hoping. Okay. Yakadzimwa phone, yakadzimwa guys. But andikuziwa why. Let's go on. Inini kuno kuiri clear. Hanzo kuita ma echo. Okay, let's go on. Wakamborarama hoping. Ndanga ndichiri mwana ndine dzungu. Because chinokonza, let me say, inini ndiri musikana handiti mama. Hatinombotamba usikana huya hwakatamba rambo hwekuti unongochinzi ndokuda kuti ramba chidi. Ndakangoti ndichipedza chikoro. Yoko, can we do it this way? Let me call you per phone. Ndirikunzwa ma echoes. Kwandiri kuno kuiri right, but it looks like vanhu. Drop, then maybe you can try to add me again. Okay, drop. Okay, whilst we are waiting for your call to Ningirikini again, I'll call back a number ending 720. Number ending 720, I am calling you back. Tinokuchingamidza pachirongwa. Hello, makadiya ska. Tinosimba murisi. Aiwa tiri nani. Chirongwa chenyu kuchifarira. Muchifarira asi muri munoitawo relationship hoping. Aiwa. Apart zvana ndataura zvema red flags zvataurwa nemunhu abva before Yoko. Okay, go on. Ndichida kuti
zvazvinoita kana uchidheta munhu kainda ane 19 years ndiri marriage. Okay. But pandaidheta murume wangu ka unenge uri murudo saka but tuma red flags okuti munhu kuti ambocross adidi unotoona but unenge uri murudo saka aumbozviita serious. But kana wazo marriage ndipo unotanga kufunga manje kuti but zvinhu zvaitika ndikazvitora lightly. Zvinenge zvakuitika muri mu marriage manje. Zvine zvakuitika manje wa marriage utanga kuona but Mwari vakambondiratidza this and this. But ndakakona kuzviona nekuda kwokuti ndakaputirwa nerudo. Okay. Saka ndozvandandautaura kuti a leopard will never change its spots. Never. Never. A leopard will never change its spots. Okay. Saka muri kuti izvo zvinenge zvichioneka ma red flags muchiri kunyengana mozopinda mbaoramba uchizviona. Saka kuzogara 19 years ikokuku kunenge kuri kushingirira uchingo ignore. Unenge wazozadza kudanga but wakutongoona kuti ndichaita sei mani ndoenda kupi. Hapachisina kokuenda. Wotongogara ako amainhuyayi. Wakutongoshingira zvana mai vedu zviyazvo zvavaita. Ndinogarira vana vangu. Ndogarira vana vangu. But zvinhu zvinenge wakatombozviona zvokuti kana ndoda kuti kune avo vachikutanga ma-relationships kana wazviona zvinhu zviya zvakaifwa watoita put a stop. Because munhu iyeye usafunga kuti kana akakumbira regero kana akabhega kana akadii akati I've stopped this uchifunga kuti zvatopera. No. Munhu iyeye anongozodzokera kuma-true colors ake anozongorivhila futi wa-marriage. Okay. Saka zvamurimi kana hatisingabvunze hedu kuti ma-true colors acho kana ari kumanifesta iko zvino izvi muri kungotora henyu muri kungoenda henyu pamabvi muchinonamata. Ndongonamatawo ma-12 ndonamatawo ma-3 ndombofunga kuti kuda maybe kana kuti Satani asida kuti imba yangu idini iflourish. Saka ndichimboti kudai izvi zvaitwa namedu kuti aifezi baba vachaita right. Kusvikira vachembera ichingoita phase. Kusvika wachembera ungorimo imi. Yakaoma. Thank you so much for sharing. All right, thank you. Ndatenda zvangu. All right. Okay. I try to add back Yoko and see if she will come through. If not, then number 2, Perana 234, I will come back to you. Yes, Yoko. Hello. Ndinodavira kuti right, you can go on. Right. Kwandiri zviri right, I'm not sure kuti kuvamoko zviri kufamba sei. Okay. You can go on until utanzwa kuchema kwao. Okay. It's like kuti takambozvi inini ndakaita zvese zvahope jump. Okay. Saka ndati isusu usikana at 18 ndopa ndakaroorwa nditi ndakangoti mukomana wekutanga wekuchikoro then tichipedza ipapo vari kungonditi ndiri palaudi handina kuisa loud. Let me call you on the phone, Yoko. Yeah, I think that's the best. I'm calling you right now. Let me call you per phone rather than. Hello, Yoko. Yeah. Anzi ezvino. Iko zvino kana pari pa phone it's okay. Okay. So ningirikini chinoita kuti uite izvozvo kuti wapinda wabuda 1 unenge uri umwana anditi like what I'm saying kuti inini ndakati ndabva mu marriage ndabva muusikana tasinombotamba usikana uya hwenyu hwamakaita vana mama Selina umwe wakaitwa nevanhu uya. Saka ndangobva kuti chikoro first boyfriend wekuchikoro zvapera kwakubva ndatoti working class ndanyengoone working class
kwakutororwa neworking class iyani 3 years ndiri mumba vayapera marriage yapera when I'm at 22 handiti mukona handiselina yapera at 22 haunombobvira watamba usikana like me unonzi usikana uya handina kumboutamba handiselina hwakaita vamwe kuti vaitoenda kumovhi nevakomana vachinodya mapokupai vachinodya maspadzi vachinomwa makaskedi vachinogara kupaki kuharare gardens kumicus gardens inini as for me handina kumboutamba takangoti patakangotanga kudanana takabva I remember kuti ndakabviswa umhandarwa musi wa2 February mimba ipapo yabva kutobata kwakutororwa 18 April so ndazova kuno kumanje ndachimusingumadza handimaona ndamusingumadza at 22 years ndamusingumadza nhamo yarova kuZimbabwe ndabva ndauya kuno kuSouth Africa wacho kwacho ndiri kuzvigarira ndega mai vasara kumba handiti isusu kunoku kwataiwana vakomana kwangu kuri kuHome Affairs uko kuDurban uko kuHome Affairs saka waiti wasvika ikoko mazimbabwenzi wauya kuzotsvaga asylum seeker taisangana ikoko ishoko iri uchingonzi ndokuda plus isusu mungoda kuti madhavhutundaka plus ndine smile yakanaka zvokuti smaila kudai mati mama ndikati wati une smile yakanaka ndikati zvekuti saka maisangana nevakomana ikoko Home Affairs ikoko Home Affairs uko kuDurban uko kuHome Affairs uko ndokwataisangana nemazimba zvimwe zvikomana zvidiki nezvivarume vevanhu nezvimadhara nechi chinonzi ndipowo nhamba wapa nhamba iwe wapa nhamba ipapo kwezveWhatsApp zvanga zvisati zvako izvi zveWhatsApp izvi zaza sako kwauchiri neFacebook nekungofonerana isu tabva tapinda muno muSouth Africa kuneyo Cell C inopa ma-free minutes ka munhu obva atenga airtime yake Cell C maminutes emahara haiwa unorara uri pafoni MTN yanga ine imwe yainzi 100% mahala call handi muri kuona akabata 100% mahala call kana akasakata foni munoita 24 hours muchitaura vako apa handiti muri kuona I'm trying to say kuti izvi zvinogona kuitika nekuda kweumwana because inini ndanga ndiri mwana handina kutamba usikana hwainzi usikana ini ndakazoutamba ndabva kumurume handi muri kuzviona saka ndaedza kutaura kuti ndakazviita hope jump yamataura indati chirungu chiri kundinetsa chamataura ndakazviita izvozvo handiti muri kuzviona ndazviita 22 years 23 24 because I came here when I was 22 ndikati 22 23 24 25 uri kuenda uchikura manje pfungwa dzako endawo dzichidini dzichikura but that time unenge ipapo like ikoko kuHome Affairs ikoko maionana maZimbabweans hopo mochinjana nhamba but vamwe vacho to be honest vamwe vacho waitozongoona kuti ava baba havanonyepa ava baba ava uyu murume wemunhu uyu chimwe chaizokutadzisa kuti uite apa hope ini nangu ndakangoya ndikapinda muindastry yangu yekukwesha matoilet saka unenge wakavharirwa kubasa ndo chimwe chakazondiponesa kuti ndisanyanyozonyure asi nevamwe vacho vanenge vachinjana nhamba ikoko vanga vari matruck driver vayo yekuti haana imba anenge achingogarwa mutraki so ipapo at that age mama ipapo yanga iri hope jump chimwe chinhu futi chinokonzeresa hope jump iyoyo yamamuchareva inyaya yekuti unorambwa kana kurambana nemunhu uchiri kumuda then you want to try to prove a point kumunhu uyu kuti ini ndichiri kunyengwa ati muri kuona I'm still on market point scoring
handiti muri kuzviona kuti unoita hopu jambu kuda kumuratidza kuti chero obva watofanike mazuva ano kune iro rekuti handipere pawa wotoda kutomuratidza kuti hauperi pawa ende uchitori pamarket. But inini hopu jambu iyi inoenderana nezera. Ndakura manje like nozvipandave manje panapa ndakutaura zvandave manje mama Selina. Inoenderana nezera. When you say inoenderana nezera, zera rakaita sei? Maturity yako mama, like kuti maturity unotanga kukura, like zvandiri kukuudzai zvandakaita hopu jambu ndapinda muno 22 years handi muri kuona. Ndakaita single mother ndiri mwana mudiki mama. At 22 I was already a single mother. Ndakarorwa ndotichi ndakabviswa mumhandara 2 February bva ndatogara nemurume. You remember the date very well. First cut is the deepest. Inonetsa kukanganwa. Saka 18 April nchibva ndarorwa. Ndichitena 18 years musi wa 15 March. 18 April ngibva ndabvisirwa mari yangu ndarorwa. But takabva tati 18 iyoyo ndiri mumba 1921 vatarambana. Wakarorwa uri mwana mudiki. You see, saka ndauya manje kuno ndanga ndakuita kahusikana. Ani muri kuiona pandiri kuti ihopu jambu inoenderana nezera. One up I was still childish at that time. Okay. I was very childish. Ipapo pandaita hopu jambu. Ndandiri childish 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. At 30. Ndopandakatanga kuti inini zvahopu jambu zvekuda kuprova kuti iwe wandabasa newe nini so zvakatanga kubuda mandiri. Ndakatanga kuda kuzviti now if I need a man I need a serious man. Handi mapandizva pana ndiri kuexplaina pezera apa. I got you. So ezvinozvi at 30 I was not being serious with my affairs, with my relationship. Even enozvi ndikarambana nemunhu I take my time. I want to know what's wrong. Chii chamboitika kudhara ndandisingabvunze kuti chaita kuti tirambane chii ndatoti ndezvako zvatopera. But to be honest enough with you mama, ezvinozvi kana ndikarambana nemunhu ndinonyatsomubvunza kuti chamboita kuti tirambane chii, because I want to correct my mistakes. And it so zvinoendana nezera. Ezvinozvi handichazipa hopu jambu. Ezvinozvi ndakutotanga ndaongorora kutoti chaita kuti tizonetsane kudai chii chiri kuitika. Handisisina pfungwa dzekuda kutraya kuprova munhu kana kuratidza munhu kuti ndinogona kungonyengwa ndikatoita move on so quickly. Asi hazvisi kundirambidza kuti ndingatoti chandazvidzidzisa inini. Handidi kuti ndifunge kuti varume vese vakafanana. Varume havana kumbofanana. Why ndiri kuti varume havana kumbofanana? Why ndiri kudaro? Varume havana kufanana because kune vakarorwa vakachata vari kugara nevarume mudzimba. Kune vakamitiswa vakasatombogara kana nevarume mudzimba. Kuna ana baba vanochengeta vana kunyange varamba vana mai. Kuna ana baba vasingachengete vana. Saka handiti mukutoona kuti different story yemunhu wese akasangana nemurume. It means kuti all men are different. Oh, they are different. Saka ezvinozvi chakunetsa ndechekuti Satani angotizadza kuti varume vese vakafanana. Kuitira kuti tishaye zati iningirimi ziu mauri kuti I want to have my own husband. Eno zvakungongonzi varume vese vakafanana. Guys, varume havana kumbofanana.
chakungodiwa chete ndechekuti iwewe mira uone kuti hapana wako here. That's Okay. what I can say. That is what you can say. Yoko, can I ask you, how long ago, if you don't mind me asking, how long ago was your last relationship? Relationship yangu hamuna yanga iri last year munani paya guys pandakauya ndikuudza kuti Gilbert wangu I remember kuti last year, but was it towards the end of last year? It was towards last year. Saka, And up to now, and in a relationship yandinayo. Can we safely say it's been months since your last relationship? Yes, it's been months because it was last year when I used to go to what's that place, Pretoria. Okay, all right. Saka, from there, takanetsana. Kuda ukudza Mama Selina, tanetsana, ndakamboti, akatotiisa paFacebook mapikicha. But by the grace of God, hapana kamaona. Ndo mapikicha aya waichema here kunzi pamwe mugango waona abuda. Exactly. Okay. Saka zvazodaro, akazokumbira regerera akati ndiregerere, can we talk, can we what? Then, vatondisira mari, vatatomboenda, vatanotaurirana. But tanotaurirana still hati yangu yakangoramba ichingoti no. Tatukuzama kuda kugadzirisa zvinhu, but there is something. But zvakabva zvangopera, up to now we are friends. Anotaura neni, ndinotaura naye, but ndakamuudza kuti iye akasvika pakundiudza kuti you know what, now I've got that love, but now my love for you, I'm now turning it to my sister. We talk zveshuwa mama. Okay. But for now, ipapapa ndakangotsigira ndichingoti Mwari ndandidi kuzoita chipoko chekufa ndine zemo. Aiwa Mwari, dondiona iwo Mwari, dondiona iwo. Saka for you, Yoko, we know, I've seen per comment section it was September when you parted ways, and we have safely said it's been months since your last relationship. Do you have a time frame yekuti kana palapsa nguva yakadai ndo yandichatanga kunyatsotsvaga munhu? I know you are serious, you are looking, but in your looking, when you talk, are you seriously looking or you are just talking? When I'm just saying I'm looking, it's just a joke. But what I know, mukadzi asiri anotsvaga murume. Murume ndiye anotsvaga mukadzi. Saka when I'm just saying on my page or ndichitaura nevanhu or ndichidi, it's not like I'm advertising myself kuti ndiri kutsvaga murume. Okay. Murume ndiye anofana kunditsvaga inini, kwete kuti inini nditsvage murume mama. But ndine ndichingotaura sezvo ndiri munhu wevanhu. But is there anything wrong in iwewe kutsvaga murume? Do you see anything wrong? No, anozondituka mangwana mama. Ndopepepo unozotukwa mangwana. Tinoda kugadzirisana ipapapa masingle mothers. Where foundation relationship yako iri kubvira pai, because the foundation is the one which matters mama. Okay. The foundation is the one which matters, because pane pekuti of course vanhu vanoti chachirungu, unogona kuti inini murume uyu ndamuda saka inini ndoda kutomuudza kuti ndiri kukuda. But mama mamumba mangwana fanika isusu tine makanda matema aya, isu takakurira titi maguvhu edu akakandwa mumabreya toilet kumusha uku, tinonetsa varume vechitema nevanhu vechitema, because unozotukwa nazvo mangwana kunzi hure iwe ndiwe wakatondinyenga, ndanga ndisingakude. Ali mukuzviona zvese izvozvo. Okay, I get you. Of course tingataura hedu kuti imi mazwano chachirungu. Chirungu chinongoitika pamakeyboard wori apa. But in real life guys, wamumba unenge wakuudzwa
zvambuya wako asingazivi, zvatete wako zvaasingazivi. Saka inini I think the best thing ever, mama, if I'm saying I'm single, ndikutsvaga murume, ndikutoda mufundisi. Ndikuda mufundisi zveshuwa, ndikuda munhu waMwari, ndikuda munhu anondinzwisisa, munhu anondida. As I'm not like advertising myself kuti ndikutoda murume izvezvizvi ndato ndobva ndotaura kuti kana ndiri kuda ndinoenda kumagroup ari kutsvagirwa vanhu varume. But even chero ndikaenda ikoko kumagroup, they will never see me kuti nditorei nhamba yangu nditsvagire murume. Ndinongoendawo kunofaisa. Ini nokuti ndakanzwisisa kuti murume ndiye anotsvaga mukadzi, murume ndiye anofanira kuattractwa neni. Nekuti dai zvainzi mukadzi wewe ndiwe unoattracta, ndiwe unofanira kuattractwa nemurume, dai tese takaroorwa kudhara, because waingosvika ngoti mbaba imi ndotokudai handei kumba kwangu. Okay, so, I get you. Wow, thank you so much for sharing, Yoko. Okay, mama, aiwa isusu mukazongonzwawo mufundisi munongoti kuna mai mufundisi. Asi mai mufundisi munetenge muchitoziva kakuti zvinotoda kusimba kuti muzobatirwa bhegi. Aiwa, ini bhegi handibatirwe. Da mai mufundisi wangu handibate, saka rangu handibatirwe. Okay. Thank you so much, Yoko, for sharing. Okay. Let me return call. Number inopela na 234. I'm returning your call. 234. I'm returning your call. Wow. Relationship hoping. Is there a time frame? Call has been declined. Kwai, I'll call you when you are busy. Is there a time frame here, Kuti? Kuti kunofanirwa kulapisa nguva yakadai before I go into another relationship. Is there a time frame? Is there a time frame? Is there a time frame? Let me add someone who wants to come into the call. Auntie Katia, I'm adding you. Wakapinda mu relationship you pakalapisa nguva yakadi before usati wapinda mune imwe relationship ukibva kune imwe. Auntie, how are you? Good evening, how are you? Fine, and you see, I'm so happy kuti mandi eda mufunge imi. Mafaraka. Ndaona ini ndinomufarira gogo, ndinomufarira zvisikatomboiti. Oh, kana neni kufarira iwo Auntie Katia. Ndiri big fan yenyu chaiyo, big fan chaiyo. Oh, thank you. Manje tikukuoneika izvo. Izvi ndakatombogadzira vhudzi izvi, handiti kuripinda pagroup pachapere, ndozoita vhudzi akati nyangara zvodzi ndamupengo imi. Nhasi murume wangu wandinvhaita kudating, saka ndinoda kupinda, I'm getting ready. Saka zvinandotanga ngezvekuti I believe, I trust zvataura sisabha pafoni izvo zviri kuti zviri right zvekuti don't rush. Inini ndiri kuda kutaura life experience yangu. I was born in a family anhu asikaroorwa, anonzi anhu asikaiti serious relationship. Yeah. One of them was my mother. Mai angu akamititswa obva asiyiwa. Saka ini ndakakura ndisina baba, ndakakura nana gogo kuZimbabwe nekuMozambique handiti. But long story short, zvinoedza kutaura ngezvekuti I agree with this lady who was just talking. Kuti take it easy, don't rush. Inini I don't want to talk about other people, but always focus experience yangu, nezvangu. Kuti people may learn, people may take it from there, and people can say, pano vanhu vanonga vari kuita give up. Don't give up. Don't
always say kuti ningu nazo ninge hana. Don't compare yourself nomwe munhu. Pana mwana akabarwa unobarwa aine malaki ake, zvipo zvake. Pana akabarwa akuzi she's a survivor, she's a warrior, unozvisenzera, unozviitira basa rake. Yes, munhu unofanira kuroorwa, yes, munhu unofanira kufunda, but kana zvisikuita hazvisikuita. But in my case, I also got married very young. The reason most of us Africans, we get married young to prove our community, to prove our family, kutiza poverty, especially in Nina Lumiepera. Nakakura ndichishupika ku Zimbabwe neku Mozambique. Saka I needed a man kuti andi badala university andi fundise how life is. Saka ndakangwarisa. Ndakanisikadana nakomana age yangu. Ngokuti ndaizoti ndikadana nakomana age yangu ndinomitiswa kati yatopera. Saka I always went out with a man who is a little bit older. Ngokuti ndaiziva kuti one experience unoziva zvaari kuda muupenyu. Saka I was married to a German man. Saka ina muGerman wakandibvunza kuti iwewe inini sezvo ndiri mukuru kwauri, what do you want? Ini ndikati ndoda kufunda. I always wanted to go to university. Ngokuti ndaifunga kuti kuZimbabwe munhu kana kumaAfrica university kuya unongoine brain dzakadini uri intelligent. Like I always wanted to go to university. Ndati kuti zvishate sei ndoda kumupinda muuniversity mwacho imomo. Vandamupinda. Saka antikati yamaijamba from one to another muchitsvaga munhu aikwanisa. Aiwa nanisika jambi. Aiwa ina very good judgment. Ndinotaurisa but ndinojudge zvakanaka character. Ndaenda for dating nevanhu but vanoti sekura apa hapana zviripo. Sekura hapana zviripo. But ndisikanyengwiba. Ndanga ndisikanyengwi. Just kudhina basi. Alright, okay. Yeah, zvezvimadhina zvezvimangezi, unoziva mangezi anoita. Mangezi haiti kuti hambai mubhedha. Anokutora for dinner first, anokutora for chipi, ozodini pano. Iwo ndopono kuti jajakarete kuti munhu wakamira sei. Ngokuti panongo mangezi anopengoka. Anonga anobhema mbanje. Saka unongochiona kuti uyu unoite kundaiti. But inini manchindire I'm very good with this inonzi chini? Character reading. So kana vanhu ndozoti hapana future. But manje pendakaona murume wangu first husband yangu ndakabva ndati iye wakandibvunza straight forward. Uzive munhu yaunobvunza straight forward kuti iwe Katia, what do you want from me? Inini ndikati sekuru we ngatitoita business pano. I want to study, I want to know the world, I want to do something in my life. I want to make a difference. Kwamutare, kuMozambique kwacho, kubocha. I want to mukaraduya wakafunda, mukaraduya she's doing something. Mukaraduya wa doctor. Saka murumango but that time he was my boyfriend. Tichenda ku Germany, tichenda ku Dubai. Umwe mukadzi ndo akati iwe Katia iwe zvekutravel zvinonakidza. But you need to focus. Wakaimba uri kufunda hongu but vakaimba unodzidza zvemangwana. Murume wecontract ikapera ngokuti mazhinji mangezi anova nemacontract. Ndizvozvo. Anosenza mungezi uyu makanga mamuona ikoko muchao ikoko kuMozambique. Saka unosenza necontract. Saka inini like I'm saying ndinoda kuti vanhu makuru like mimi vanhu vane experience. Vanhu unogona ni musina degree amene yepe but life degree yenyu, life experience, it's worth more than any degree. Saka ndini ndainoda vanhu akadzi akuru, let's say my friends angu ndaiwana kwanda kutambana na mai acho, ndakutoenda kumba kwa mai acho, mai shamwari yangu haipo, ndakutotaura na mai vacho. Saka one of my friends mother atoti iwe Katia iwe usashupika, wakaimba yako, funda, uvonye upenduzwa necho kuti upandudzira vanhu vaya kuMozambique nekubocha kuti yes ndakakura ndisina mai, ndakakura ndisina baba. Yes, but it's possible kuita something in life. It's possible. Ngokuti kazhinji tinoti inini ngekuti ndakakumusha kwati kwapazwai akuroorwi, that's why saka there's no excuse. Pandaroorwa nemungezi uyu handiti chizwa inyaya yacho manje. Ndaroorwa nemungezi uyu handiti ndakugara naye zvakanaka, ini ndiri kufunda, tiri kuita upenyu hwedu. Imi mare is dangerous. Money is the worst thing in the world. Unofunga kuti kuita mare kwakanaka akuzombonaka, believe me. Murume wangu was rich but akomana womanizing. Vakadzi kuita jawo kudai vakadzi. Ini ndiri mumeeting kubasa ngokuti ndaisenza naye. Iye wanga ari director wangu ka.
waona sikana echiti huku isikazvari mazai ngokuti nangasikabanasana nemwana huku isikazvari mazai tinoya haina production haina chiro ini chiroti hangu zii inini plan yangu ndikati ndikaita masters yangu ndikafunda zvakanaka every time basa ndichariona murume achauya and gogo wangu aigara akataura kuti mwanangu wei kana ukafunda zviya varume vanouya vega ngokuti unoziva kuti mukadzi une brain mukadzi une zviro zvake agora iwe uda kuti ndakanaka handidi kufunda hapana zvaunoita beauty inopera inofedha muri kuzwa zvakanaka saka ini ndangati kuconcentrata neipo papo kuti yes handina hangu laki racho rekugara nemurume wangu uri kuita womanizing but focus ndoda kufoka nezvakati vandafoka ndapedza university yangu ndanga ndane 28 years murume wangu otanga uchinditumira maindirect manje kuti yewe panapa uri kugara ndikubhadhara university unogara tinotravelera kueurope but hausi ndiri kunyenga every day hausi kuita nhumbu muto zvinorwadza kutukwa everyday kuti hausi kubara ini ndoenda kuSouth Africa zvikati ndidhokta handina problem ndodzoka kunoku ndodzoka kumusha handina problem murume wangu otanga muzakwekwevo kuti kuchite kwevo kuti unoti kumana this is not for me vandamuside vanakubhadaita nhumbu mwana first bhadaita nhumbu zvikati mwana handi wangu zvikati no problem ndomuchengeta mwana watobva abuda kopi yake chaiyo murumbuya second time ndavanaita 8 years naye ndakagara naye for 17 years the last baby ndakaita nhumbu naye kamukomana obva anditi haisi mwana wangu kodotondidzinga paumba pake imba itakavaka isusu tiri 2 imba itakavaka isusu tiri 2 kwakunzi ibva ndikati no problem ndinobva nevana vangu ndikabva ndikaenda kotsvaga cottage yangu inodzika kaflat kadoko kendaikwanisa kubhadhara uku ndanga ndaticha ndanga ndiri kuita mabusiness angu emacontainers mupoti kumozambique for Mozambican standard ndanga ndiri well off but murume uyu manje wapedza kundichita wanoti maiwe ndasiye mukadzi uyu for nothing lawyer akatondita kuti akati don't worry iwowe muchasherana zvinhu according to 17 years yaya murume wangu ukonoti zvakatamba zviri kuita maine hameno ndi chakaitika obva arwara kurwara kwewo kuti uza kurwara kwekuti within 3 months murume wangu akobva ashaika shame sorry obva ashaika anhu akandiseka mumozambique kuti mukarati uyu wanga akangwara wanga akarorwa nemungezu nemari donhe toda kuzoti uchaendepi ndikibva ndati kutanga kusenzera vana vangu ndichigara ndega ndichitibhadhara mabills angu anhu echinditi kati iwe it's easy kuti urorwe it's difficult kuti urorwe nomwe murume ngekuti une vana 2 ngekuti kuno kuMozambique hapana unoda munhu unotakura expenses kutakura mukadzi una ana 2 adziiti kati ini hana problem ndine basa rangu vana concentrate nebasa rangu nemabusiness angu honei mwari zvanoita saka that's why I'm telling this lady who was talking kuti honei mwari zvanoita after 3 years murume wangu ashaika ini shamwari yangu bvati iwe Katia let's go for dinner ndikati ndakaneta kati iwo haumwi doro but you're a very nice bubbling person hamba itomboya dinner ndikati okay bona I remember, and this is a testimony to God if God is listening. I remember when I'm bedroom wangu vanati Mwari everywhere I go ndonzi Katia anhu amwe anokusekerera amwe akufariri amwe anokufarira but now I want to be like Ruth muBhayibheri ndiri kuda Boaz wangu Mwari yes varume vanochita yes varume vanonyepa yes murume wangu akashaika yes ndiri hangu inonzini widow but Mwarika une special unotipa magift ekuti unoita that drive unozoenda kuenda for dinner that night neshamwari yangu mukatoona Boaz yeah inini mafriends angu anga akachena muzama Mozambique naye kuti kuchena ini ndabvapfeka anga dress kangu nekuma sandals kwangu normally I dress up but that day ndakati Mwari strip me from all this madness show me who I am ndipangidzirei ndiblesseiwo munoblessa vamwe vanhu but this time Mwari I don't want a rich man I want a man who is down to earth murume usina mari hake uri normal uri pabalance unoda vana vangu ngokuti once uine mwana it's not about you it's about the kids
tinozwa manyaya dzakawanda dzekuti unonzwa stepfather akarepa nhingi akazodai. Saka ndandi kuna Mwari kuti Mwari ndikaona murume ndoda murume unotora vana vangu neni. Saka I can't ask too much kuti ndoda murume unotora inini nevana oita mare oita sorry for expression oita chinhu chihombe padzasapa. It's asking for too much. Saka ndakandikumbira zvinhu zvitatu ndikati ndikararwa pabhedha zvakanaka. 1, ndikamurume wangu akada vana vangu. 2, I'm happy. Shamwari mafriends angu mudhina kuti Katia, the probability is very low kuti yoone murume. It's very low. Isusu tichitona varume ngoti chitakanaka. Tiri ma youngsters, tiri mazamu akamira kudai. My name that night they came Norwegians, Danish, Scottish mu restaurant imomo. And you know what the beauty about God? The only person who could speak English in Dini, mukona Mwari zvanoita. Vese vataura Portuguese except in Hindi. Saka one of the guy manager wanga ma Norwegians and ma Danish. Ugondiona kati wapeta. Urikuita muno nikadana I just came for dinner chinji because I'm with my bosses. Nikata they can come and sit with us kuvagara nesu. That's where I met my boys. That's how I met this guy from a Norwegian. Ndakabva kumoza Mwari wakandibvisa muguruwa. Buze kuguruwa meme. Mekuti murumongo wakandivu nhese ma Danish anga kubvunza. So what do you like to drink? Ndikati ndimwe chiro. But this husband of mine, now he's a husband, but that time yanga ni boyfriend, yanga ni murume wanga kandogara but over akundikumbira number. From that time we were talking and kundibhadhara matickets kwenda ku Norway, kwenda ku Denmark, kuvhakacha kusika ndirorwe. Ndikarorwa nikapfeka white gown inini. Kupfeka futi kairi white gown. Kokutora vana vangu inini kokwa register out from today onwards I adapt these kids. They are mine. Any responsibility, any expenses ngevangu ndinobhadhara. Bheira yese ikasara ikati muromo kuti mwana wichiniko unotaurisa wakashupika murume wakafa. Saka all I want to say to people, yes, it's possible. Don't give up. You can unorambwa kairi katatu waka 5 times. Namata kuna Mwari kuti Mwari, yes makandisika imimi. Munobatsira Katia, munobatsira Nhingi, inini amundibatsiri ngedza. Kapane mumba, murugara mumba, mayabura muriyo burwa mayo isira nyama 3 people mweyo osara usina muriyo. Oti mama si tiri mwana wenyu 1. Maburire 3 pana uyu musikandipi. That's the same way unoita kuna Mwari. Kuti Mwari, yes makandisika ndiri mutadzi zvekuti ndiri mutadzi wewe unoda kuti ami ndikutokumbira regerero. But Mwari makandipa vana ava mumbomatorera murume wangu bva ashaika. Munoti ndiendepi? Uku muBhaibheri makazi atidi mahure, atidi munhu unodestroy marriage, atidi chi. Saka ni Mwari chinditaura kuti ndinoendepi? And Mwari unomanifesta imi. Mwari unomanifesta. Akandibatsira. Saka mukadzi kuti atoyo inini aui the difficult those got chini. It's not your fault, my darling. Funda kujaja. Don't rush to a relationship. Take your time. Learn the person. Go out and you are actually living a good life. To tell you the truth. To be single ka nevana vako chengeta vana vako. Uchizichekera zvakanaka, uchizvigezera zvakanaka. The right man always come. Ngokuti go on. Taura. Yeah, the right men always come. It's the same thing varume ndozvanoita. Varume vari kuti kusisina vakadzi vari genuine. Vakadzi vemazuva ano havasi genuine. Vanonyepa, vanodai. Saka we are the one to prove. Don't rush. Inini handini rush. Murume wangu munorigino. And Katia, between when your husband passed away and pamakazosangana nemunorwegian, pampalapsa time yakadi. 2.5 years. 2.5 years. 2.5 years. Okay. Yeah, okay. 2.5 years. Ukufuti girlfriend murume wangu uyo wakashayika. Wakaruza everything. Ngekuti ma lawyers, mabanki, kubasa, hama, aindoti dona Katia we kunomusaine mapepa ziro ndezvenyu, izvi ndezvenyu. That's why don't rush and wait. Don't rush. Take your time. Chemera kuna Mwari. Yes, life is difficult, believe me. But ndikaona upenyu ndogara nhasika, ndototi Mwari munechuwa Mwari mimi. Ndakafonerwa naanhu kuMozambique kuti iwe Katia, ndimwari wopo unombonamata iwe chimbotaurira zvakanaka. Ndikati Mwari uri kudenga Jehovah Jireh.
Mwari uyu. Saka even relationship she fail. Azhinji anoita give up. Vanhu vazhinji even ukachitwa ukatoona kuti murume wako kukuchitaka usataura. Ini ndakanzi nagogo wangu ukaona murume echikuchita zvizvi zvimwe nguva yes it's your fault zvibvunze zviite self evaluation kuti murume uri kundichita ndadini uyo pamwe inini mazuva acho inini ndine mazamo makuru for example I don't like wearing bras saka pamwe zvinonga zvichimunetsa kuti uyu une mazamo ari kundoti hwapa saka zvinge ngoti tisivakadzika we tend to relax ukaroorwa vane vana nai anti saka ipapapa muri kuenda kudheti hamuna kupfeka bra aiwa handisati izvo ndikuprepare ndaona mugroup live ndaona muri live ndikati sezvo ndikuprepare kudheti atikati yakuda kutaura iwe the secret murume unofanira kukumirira murume haafaniri kuita ukaurika ukadhogi bake kundoti ngati mhanye ngatida aiwa ini ndabise I was taking care of the kids ndavafidha ndavadini zvese izvi ndakumboisa mawig angu ndichiisa lipstick angu taking it slow munondoziva kuti murume acho kufanira uri kumboitei haikunaondoti hipanopana aiwa ndakandotora nyaya yemabra ngekuti dzimwe nguwaka most of us women tikaroorwa tikachata tend to relax atizviite take care like what my madam boss was saying today I think today or yesterday was saying kuti munhu unopfeka zvaunoda inini kumozambique ka before you get married I don't know kuti kuzimbabwe munozviita here before you get married kumozambique unoendeswa kugroup nana mai ekuzi unopangidzirwa kugara kana udazi kunyengwa zvezvo pamubhedha there is a position inofanira kugara kupa signal murume kuti nhasi kwakaipa unovhura makumbo kudai kana waunoti manhasi zvakatoipa obva wapfeka chijama chako chirobe obva watoti munonhasi hamusi kupindika obva watoti ona kana musi unongoriwo hot uda kumupangidzira kuti magirlfriends murodhi akawanda endozvigona obva wati kamini kako nekashoti kako katopless uchinomusquiza wechidarika pamukichen ombomura magaro kuti pa ukada hako ombomukitsa paneki watomusiya zvezvi kutamba zvezvi zvikuhwandirana zvezvo but saka kumozambiki ndozvo unofundiswa kugeza kudzasi nekusaigeza pane nekubata murume wacho kuti unomubata sei saka murume by the time anokuchitaka unofunga kuti kumana ndikatiya nemafantazi ake yaanondiitira aya ndozodini for example inini zuroka handiri munyepera antikati madii kudai ndiri kunzwa mune data stereki rekuudza vanhu zvokuita nhamba dzasisi meli munadzo aiwa ndina ndanga ndichida kuti mubate sisi meli mumbouya mudzidzise madzimai zvamakadzidziswa kwenyiko pambedza munorijini unochema munorijini kurira kuti yewe maiwe ngekuti unonga uchitooneka kumume muri kungoti ndainvetwa kudheti nhasi ngei ngekuti zuro ndakandiri kupefoma pambedha kupefoma muza kupefoma kwekwe murume wangu nhasi abva anditumira message kubasa kuti do you want to go for a date today? Do you want to go out for drinking? Kati baba boy we zvakanaka imimika chigadzirirai date mune nhamba dzangu here oright mune nhamba dzangu handitakataa musi here ndofunga ndinadzo ya kana muinadzo nditextirei kunhamba ndikupei kuna sisi meli vambokupai program yekunyatsoraira madzimai takaita zvatakaita izvi sisi meli ndoanogona kubvunza ina handizogone kudzibvunza monyatsovaudzawo kuti kumozambiki munorayirwa kuita sei do you know that even kunoku kunowe ndine ma2 sisters in law ndiri kuabatsira marriage yavo ngekuti anga kuti isisi kunoku arubeti ndikati mainini we kuzimbabwe kumozambiki unonzi murume unoya muromo nekudzasi ukatokwanisa kumupa kumusoro nekudzasi life is good andikatiya chimira chiguma imungozoita nasisi zvakaoma ndina kukuconnectai nasisi meli vakuinvitei as a guest so that you can
You can Yeah, teach. but when it's email online. Pamunenge aiwa muno connect and then mopanana appointment yekuti vari kuuya live vokutorai munyatsodzidzisa vanhu makapfeka zvamunenge makapfeka zvamaidzidziswa zvekumozambique tomboona kuti mozambique yakamira sei yakafanana Mozambique haitambi gogo. Mozambique haitambi. Okay, saka kuZimbabwe anhu anofundiswa kukweya but kuMozambique kukweya nezvese. Okay, anyway, going back to our conversation. What I'm trying to say about Marika. mugoitana sisi meni ndo anonyatsoigona iyoyo. Yeah, no problem. But at the end of the day, it's all about your behavior. Kuziaku behavior panavanu, kuziaku behavior pambeda, kuziaku behavior paumba, kuziaku behavior ne kubasa. It's all play role. Pambeda ka initotoa murumangu ndikatsamwa. Kutsamwa kubva apa kusvika uku. Kubva uku kusvika dzasi akutsamwi, akutombotsamwi. Kana kuri kutorara kuto ngezvake, but the next day unomuka ari kufara, unomuka ari kuseka. Muri kuzwa? Most of us vakati tinosiiwa ngekuti inongana kati dekona tinonyingane nacho, dekona tinodadei, dekona tinodai. Ndo panoema ngeo. Ndakafunda pandakatyitwa nemurume wangu kai. Ndakafunda stereki. Ndakafunda ndikati from now onwards ndinoda kuzviitawo izvi zvinoita mahure ikoko kunzi. Ndinoda kuzviita. Saka inini handisi kumupromota kuita mahureba, but be that person. Mukona malipstick. Mukuti handinonyatsa kuvhura, handinonyatsa kuisa zvakanaka lipstick. That's why Madam Boss was right. Red lipstick inoinvita zvakawanda. Even kana wakatsamwa ukaita red lipstick ukazona pamira ka, you don't look upset. Ukaenda kunze lete munhu waringa bell ovhura wakadai munzi mukadzi uyu gawo you looking nice. Saka red lip mutora izvi zvemared zvese mungosvika pamubhedha mangwana obva waita madam, hi good morning, how you doing, I'm fine, hi sweet. Mwana akachema kuti don't cry. Aiwa unonga wa lady, sweetie don't cry, you know it's not nice. Pambeda kutokanya mama anonzi maiko anonzi murume wangu for example haazvidi unonzi zvinyizvi mawigi haazvidi. Unoti unoda natural hair yangu. Ndikati aibva ipo petinoenda kunze munga mutesa akadzi ane mawigi ngei. Saka ndoda wapfekawo. Whether you like it or not, I'm wearing it. And you know haachatsamwi ngoti unotoziva kuti ndozvinondifadza. Okay. And for example murume wangu nhasi Friday unoda kumwa doro. Saka ndini handimwi doro ndotase. Saka ndinozvifadzawo nemawigi angu ndikazviita zvinhu zvangu ndombopindawo painternet and mainternet akazara mawifi how to please a man, how to dance, wotomudhenzerawo. Murume wangu ubva ati indoda madhenzi anoita mainjini ayaya. Unoziva izvo zvekuti zvaizvo kunga uri kushinyirwa. Murume wangu imbosumuka ichiwo nezvavanoita mainjini. Aiwa ndiri sex handisana nebra plus dumbu raka hasana nyatsotakwa ine. Aiwa hatikati muchandogereza nasisi meli. Pendinoti nasisi meli ndopenoyatopepeta manje muchiona mukarade echipepeta ndozomupepetera mubva maona kuti mai munorijini unochema kuchema kuti yowe handifi ndakakusiya. Ngekuti unotoziva kuti panapa the advantage yangu ka ndeyekuti ndakakura kuZimbabwe ndobva ndakurawo Mozambique. Saka munoziva zvekwese. Yeah, saka ukuti ndiri mukaradi ndinobhalansa kwese. Ndikada kuita munhu mutema ndabika sadza rangu nemaveji, ndikada kubika malazanya, mapizza ndinozvibika, ndikada kutaura English. Yes, sorry, excuse me, I didn't hear what you say, I beg your pardon. Yes, ndikada kuti aiwe kanibvaipo ndondo zvese it's here. Mukada kuita zveviolence nayo mukada zvelady. Oh, sorry, excuse me, I beg your pardon. I don't really understand. I don't like when people really scream. Ukapedza vati ukada hako ufonerwa nemunhu rukubocho uri kwamutaro vati imi chinyiko muda kumbira mari yaiko. Kuna kuda kunenfara vati imi chimbomirai makadaro.
Saka muri kuona upenyuka, it's all about balancing. Saka don't give up nelove ngekuti inini first marriage yangu yakafaila saka murume wangu akazodai pana aiwa zvinoita vanhu ekunze izvozvo zviitewo adapter system iyoyo. Mazuva ano kwane mamusic anhu veizvana vakadzi munoziva mukadzi weunonzi wekuSouth Africa unonzi mukadzi weunonzi yeah, ndio ndinoisa manje ndobva ndati kashoti kangu nekajitring kangu varangomutambira murume wangu murume wangu kuti saka music ngepi ndikati ngekumusha kwangu chimbondisiyai zvakadaro. Umwe musi nomboiswa maIndians adudu habibi adudilaye murume unoendepi ndidziva nguva ndikageza ndotora Zambia ndobva ndafunga hamuna bhurugwa hamuna bra hamuna kiro dziri kutofamba. Saka mainini we pane vari kulistina, please don't give up on love. You find your man, and the men who love you as you are. You don't need to pretend. Even I'm who I am. That's how Katya is. It's either you meet me or you don't meet me. People always talk, but that's how I am. And even my mother-in-law, she loves me. You are fresh breath air in our family. Even my brother-in-law, I don't find out iwe. Chibofundisa mukadzi wangu kana kumana. Ngekuti mumbamo azviskuita. Indomboenda kuna brother-in-law wangu, kuna sister-in-law wangu vati shamwari. Ipa munhu ahe. Unofa uchizvisiya iti. Unofa. Vichihiwa nemasunzi, vichihiwa nemasvosve. Siya zvihiwe zviri pasi izvi. Ngekuti age ikasvika hapana zvoita marinkles vese wow, it's fresh, give it to him. Otozwa kutomutumira message muri kuona where is it? It's here. Muri kuona ndakatopuhwa present. Tirekezeya titati muri kuona inonzi chini? Coco Chanel present. I love Coco Chanel. And thank you Katya wakati you save my marriage. Unotaura zvine musoro, unotaura zvinobatsira, and I always love to talk about sex, and I think it's therapy. It's therapy because most of the us vakadzika tiri kusiiwa, tiri kuchitwa ngenyaya iyoyo because we are tired. We want to be like men. Zvekuti 50% zvekuti tinoenda kubasa, tinoenda kusaluni, tinoenda kuenda kuipi, we get tired. So by the end of the day, you lose murume kuda mukadzi unomubata unombomupamba because in Mozambique tinoti varume vana vadoko. Murikuona munoiziya powder inoisirwa mwana yamumagaro ari kuiswa munapkin. Baby powder, tamak powder. Ini ndinoisira murume wangu baby powder. Kutoisa kutotamba naini today, kutamba sei kuti ungadu kutotamba. Ndikuti vinonzi varume vana. Even akaenda kuona hure rero, sorry for expression, akariona unofunga kairi kuti akuma ndikachita kati yawe zvese ndinozona kumba. She does it. Akasvika kumba chikafu chiripo, akasvika kumba I'm smelling nice, akasvika kumba I'm in a good mood zvese. Saka tinofire ini ndakachitwa once. That's why mukadzi ubva ataura kuti iwo kati ini ndakaenda murume wangu kandidawe kandisiya. Yeah. Yes, like you said yourself, zvibvunzo kuti pendi kushesha ngepapi. Usasamubvunza yena kuti saka ngachitaura kuti ndakashesha ngepapi. Aiwa, zviite self evaluation iwewe kuti Katya uri kugeza here kudzasi zvakanaka, uri kubika here zvakanaka, uri kurara here zvakanaka, unobhuya here zvakanaka. Saka it's all combined. Muri itadza nemuriyo chiwaibva here, sadza racho rakwata here. Haungandobiki sadza risinokwata utangotomona. This marriage is like that. Waisa poto yako murume wako, waisa mvura yako ilavu yako, waisa ufu wako unotufu wako mukaka zvakanaka. It's your marriage. Wechino uri kukwata zvakanaka here, haisi kupisa here pasi, yari kuibva here, ozotanga kudini kumona. Akona isusu azhinji tinokasika kumona. There are very good men out there. There are very good men in the same way there are very good women out there. Yeah, they are very good. They are there, but they are scared. Vari kutya kuti akomana
handizodonhere musame thing because akadzi emazuva ano tiri kuda maiphone, tiri kuda anonziko Brazilian. Brazilian, where you can buy yourself. Ukakwanisa kuzvitenzera, uzvitengera Brazilian, uzvitengera maperfume, uzvitengera the rest will fall into path. Ngekuti murume wako unenge kuziva kuti mukadzi uyu haasi kudependera. Even akaona girlfriend inozomuti saka nditengere iPhone, unomuti fuck off. Ngekuti unoziva kuti mukadzi wangu uri kuzvisenzera. Inini ndakangwarisa, inini handirinyepera, ndakangwarisa. Ndiri kuvaka imba yangu kuMozambique. But ndiri kuvaka murume wangu unondipa mari kuti bhajeti ngeyekubhadhara ichi, kati yabhadhara ichi, kati yabhadhara ichi. Inini mafirst marriage ndakasiya imba yangu kuMozambique, vandasiya famu yangu. Saka I need to continue. Saka dzondiretaka murume wangu paanondipa mari papa ndinochengeta. Ndinochengeta mari yangu, handitongesi yese. Mene nditore famu, mene nditore charger, handisenzesi yese. Pandachengeta iyeye kamari kandokabata zvakanaka, ndokatumira kuMozambique kuti imi mabhiriji ari kufamba sei, generator ari kufamba sei, zvichitofamba. Murikona kuti mangwana murume kana zvikazoshata unenge achitoziva kuti mukadzi unotomuti hangu for nothing, she has brains. Mukadzi uyu unoziva zvaari kuita. Inini pana anhuka, inini ndinotaurisa hangu zvese, but pana anhu ndikanzi ndinonzi Katia, so what did you do? I'm a teacher. Ndakaita teaching course, ndikaita economics and management course, ndikaita macomputer science angu. Saka munhu unobva kuti munhu unoziva zvaari kuita. Uri kuona? Even kuroorwa kwandakazorwa nemurume uyu muno region, wakatoona kuti musikana une brain. Musikana uyu unoziva zvaanoda, unoziva zvaanoita. Saka nai antikati munenge mauyawo zvakanaka. Guys, you know it's Melly's diaries. When Auntie Selina is on, panogona kutoita diversion. As you can see, paita diversion. Diversion yacho inenge iri kufamba mucomment section. Ndiri kuona kuti inenge iri kufamba. Nai antikati ndochikubvunzai. Imi muri munhu anoenda kubasa, muri kuti munopiwa mari nemurume. Pakupiwa mari nemurume, munoita budget yenyu yekubvisawo muchinoita tuprojekti twenyu kumusha. Saka munomuudza here kuti muri kuita project kumusha? Ndinomuudza, but handichamutauriri 100% budget yacho. Kana ndiri for example ndiri kutumira $2,000, handichati 2,000, ndinoti ndatumira 1,000 or ndatumira 500 kuti anditutsire futi pamusoro pazvo. Ndobva ndati kumana, but it's a way of talking. Akarara pamubhedha papa handimada kuita sex, obva unyatsomubata zvakanaka uchimutaura munzee kuti do you know that kuti I know what I was doing today. Imba iyeyo handisi kuona imba iyeya yasara mawindow, uza matowels aya uchimubata, everything is yes. Oh yes, ngekuti mbura yake inenge yakadini yakamira. Saka okay, sorry, I'll go back to normal. Okay, saka everything is yes. Why ndiri kudaro? Ngekuti most of us vakadzika tinopinda nemakumbo nemaoko nezvigune zvese. Mangwana zvatichatira takuti vari mahakatiri, ndakapedza time yangu. Haunapedza time yako, senzesa time yako wise. Matiti munoti vakadzi tinopinda nechi? Like you fall in love, and you fall in love. No boato gara kuti tende dane murume saka ndeo cha provide, ndeo cha badara. Saka it's the same thing as kupinda maoko. Achizizvo zvakuitika. Aiwa, don't fall in love too hard. Usamhanya nelove, musiye yena aite love newe, musiye aite crazy newe, iwe wechita holding back because murumukadzi akaita too much love unokanganwa zvese. Zvakafanira kuti unotaura musikana kuti mukomana wako imbavha iyi, iye chimuda haamusii. Ini nalendi ne-life experience kuti mukadzi haatauri kuti uyo wakanaka uyo wakashata, siya zvakadaro. Ukaona iwe une mwana pane any mother une mwana waakudana nemukomana, kana if you don't approve that boyfriend, usatopota ndinoto approve ba kunoti hangu ini handimufariri but ichazona kumberi. That's the remedy. Agora wakati iwe warorwa nemurume wakutoti ini ndamuda, ini handira, manini munoita heart broken forever. Inini ndiri kunoku kuNorway. Haisi nyika yangu.
murume wangu une imba yake but uri kurendesa because he was married before une mwana one saka anodivide narent but we in a house that we renting but murume wangu unondipa budget yangu ndichizvisenzera nditi but kamari itokwako ndobva ndakatumira kumozambiki ngoti ndire vanhu vangu vari kumozambiki vari kuvaka imba yangu because inini ndikachembera or something happens ndine somewhere to fall in. Okay. And any African, whether you are from Zimbabwe, Botswana, Mozambique, unoremekedzwa kana uine imba yako. Alright. Unopuwa value kana uine one wafunda neimba. Haikona kuti unoti ndakafunda African. ndo pachiafrican. And my grandmother always said kuti yes unotravela hako kati yakwenda kuma Germany uku kuma Austria uku ameno but mangwana ukachembera inonga yanyaya inonga ya history but mangwana iwo ukachembera ukarwara for some reason unogona kupinda mba mwako obva wati zi chikafu unogona kuhira neighbor but haikona kusvika kumba kutanga kumbira kuti ndipewo chikafu ndipewo mubhedha ndipewo blanketi ndipewo pano aiwa SIS MELLY mukazwa kuti kati uri kushupika munogona kundipa chikafu but hamugona kuzondipa mubhedha nebhurugwa nezvese but mukazwa ndikati wakadzoka kuMozambique uri kugara pamba pake munogona kuuya muchiti kati ivi ngatite project ngekuti handizobhadhara rent. Ndakaona vanhu vazhinji mupenyu hwangu vachishupika parufu paipa lete munhu wafa unzi chitobva ipanapa 30 days kutangotakura zvinhu. Saka inini manje handisi kuti ndozvichaitika nenini but you never know. You never know. But and it's also kuzviremekedza kuziva kuti mari yako iri kuenda pakati. Fashion gogo haiperi, fashion haimboperi, one after another. Majimmy shoe, makoko Chanel tiri kutaura hazvinopera but kana uine imba yakoka unogara pasi over here. Sacrifice yangu ka yakaenda pakati. Vana kumushange pano mama akavaka apa yakusvika apa imi muchiti chienderewo mberi murikona ilega. No, Auntie Kati, how old are you if I might ask? I'm 39. You're 39. Yeah. Saka munoti chine vakadzi vakangogara kudzimba uko vakamirira kupiwa mari yechingwa, vakamirira kupiwa mari yewivhi, vakamirira kupiwa mari yenzara. Ndapota mota mukai and smell the coffee. Wake up. You know what the worst part ngekutika? Never mind kuchitwa. You know what the worst part ngekuti murume unomuka akafa. Ndo the worst part. Never mind kutochitwa o kudzingwa. Ukatombodzingwa watoitirwa favor ndiMwari. Ukatochitwa ukadzingwa pambaka watoitirwa favor ndiMwari. Murume akafa. Zvemanels ziya, chikafu chiya, zvese zvapera. And your kids will hate you. And it will be difficult kuona mwe murume. You know why? Because varume havakuita calculation. Kuti vakadzi vemazuva vanoda zvimari. Saka kana une imba yako, even ukaloketa house girl, uri kumuka makuseni. Do you know what the secret about working? It's not always about money. It's refreshing your mind. Kuona vanhu kumabasa, exchanging ideas, kuruwa fresh air. Murikona. Okay. Inini ndakangwarisa lakasei. Anobudane murume usina brain. And ndikataona kuti uyu ana brain ka ndotomusiya. Inini murume wangu unomatozviziva unondipa mari ka ekutenga chikafu. Hanzi ndinotenga mabhifi anotenga ina ndingi zvese. Ndabva ndati imwe yacho inonzi we call it crazy. Every woman needs to have a box called crazy money. Munoiziva inonzi crazy money? Anti murume wako kupa $10 yekutenga muriwo. Iwo unoziva kuti muriwo unoona $2.50 or $3. $5 iya yaka chengeta for emergency. Okay, crazy box. Inonzi crazy box. Why inonzi crazy box? Uchali pamwe papa uchenda kupati upani bhurugwa remukati raunoda ngoti sisi vakadzika tinoda mabhurugwa, mabra, malipstick ichichi. Saka crazy money iya yaka ndio yochazotenga zvinhu kubvairira vamwe vakadzi vaya vanonge chiti akararwa unei hapana iwe chichiita manje oendawo kucoffee nemafriends. Ona mangwana
mwana warwara for example hama dzako ziri kurwara handiti wazoti gogo kumushari kurwara pembe uchitungo kukumbira mari wakutoti ka crazy box kako kaya wakubvisa ka $10 or $20 wakutoti ai mibata ine apa saka inonzi crazy box ini ndinayo ndinokachengeta mari yangu maeuros kunokutrotesa anonzi makrona Okay. saka inini mari yangu and ndinotova murume wangu I don't have money handina mari every time handina murume wangu chipetikacha ndakakupa ndati inonzi inini am a woman mukadzi unoti we were known in men's head kuti vakadzi haagoni kuita mabudget. We are known by men. Yeah, saka varume vanofunga kuti takapusa hatigoni kuita mabhajeti tikasvika mashops kundotenga zvinhu zvisina musoro zvisina pari iwewe chingwara manje senzesa iyoyo weakness yawe iyoyo uchichichengeta manje. Okay. Iwewe chingwara and futi kana waone murume utondomuti I'll pay this, you know what I'll pay. Aiwa musi yabhadhare akandi ovati mine notikura yazvirapa bhadharai and varume vanoda yeah, and this is my husband, my sexy husband. Hello. And my baby. She's saying, how are you? I'm fine, thank you. He's a Norwegian program. Yeah. Go to Papa. It's time for me to talk. Bye. Enjoy. Yeah, it is what Bobasa. Gambo tambo ne mana ndi chimbota ropa phone. Aikunondoti every time kuita kuti kwa slave ne murume kuti sezvasvika kumba bejasvika. Aiwa, we need to teach from day one. Varume katonga imbwa utuma papi twatwa. Ungati mapapi twatwa kasvika mumba unoti sit down. Get up. Move. Anozita ukunga akashinga kunzoko but akasvika the moment anovhura door unobva tozoti maiwe shasha iri pano. And don't worry, andisi murume wangu down, but there's a way of doing it without him knowing. Kumutoti honey, I don't like this. Inankwa ndizvikari. Dzimwe nguva pambedha ndiromborohwa magaro ndirowe. Murikona. Saka unongochidini uchitodaro zvichifamba. Inini handiri munyepera. Ndiri kuwaka imba yangu kuMozambique. Imba yangu hombe. Ndine famu yangu. Anondiziva ndine famu yangu indakatenga ndine murume wangu first husband. Ndiri kuikontinua nayo ndichiita ndiri kuwaka zvinhu in Portuguese we call them makamelo. Makamelo aya kuti unoti room ne toilet ne kitchen, room ne toilet ne kitchen, room ne toilet ne kitchen. Okay, and what are you intending to do? Use them as my guest house? Yeah, famu yangu iri padhuze ne ma2 universities kuMozambique. So you rent it out to my students? Ehede. Ndida kuti my students nemadirector acho epachikoro pacho maticha agarepo for like a week, then weekend anaenda kumba, for a month oenda kumba. Saka it's money inonga chigenerator yega. Pension yangu ndikache kunoko kumikuwa andiri munyepera imi muri kuAfrica you are fine, kunoko kuEurope ala anofane madepression unofa nechando. Saka ifa uchiziva kuti akomana ndine target yangu kumusha mangwana munhu ukafa unonzi akomana akati auya wakasiya vana vake wakasira imba wakasiya vana vake vari right. Pane munhu unopoza akomana vana vachadina nowe vana vachaendepi ha. Do you understand what I'm saying? Saka zvatinoda kuti vakadzika mukai vakadzi you are potential musakope zvinhu zvinoita vamwe vanhu. Iwe be focused kuziva zvaunoda kwauri kuenda kuti kwakamira. Inini handiri kunyepera. The reason ndiri kunoku kuinoweka ndanga ndakatocalculata kuti ndikarorwa ngemungezi uyu handini ndega ndinobenefita. Vana vangu vachabenefita kugara kuEurope. Muri kuona pendakakwarira kuti vana vangu vachiita education for free, health care for free. Uku futi ndiri kuroorwa mona. Saka ndakatita maadvantage ngekuti vana vangu vakatorwa, inini ndiri kuno, ini ndiri kutovaka futi kumba kwacho. But I make sure kuti ndinoita basa remukadzi mumba. I clean my house, ndinobika zvinonaka, ndinopfeka zvinonaka, ndisati ndinoenda korara ndinogeza kudzasuku neSaudi, mudzi yeSaudi yacold kunobva kwaoma kudai.
kuita virgin murume wangu wachichema akanondisechemera pamubhedha ndatofara ndotoziva kuti ijackpot ndotoziva kuti ijackpot ini handisi hama yake be handisitombori hama yake saka kana iye aritsvaga hama ngaende kutsvaga hama dzake kunoku kunowe hameno ipi inini nditori netarget yangu umwe naumwe netarget nekuti nothing is for free in this life musanombonyepa hozi money don't cost anything it costs nothing for nothing eye for the eye teeth for the teeth kutoda zvinotodaro wechitofamba wakadaro haikona kuti ini ndine minyama and words are powerful vakadzi musambozviti every time kuti ini my relationship doesn't work haina hameno uri kutozvipa munyama ita kuti inini am worth it ndiri kumirira the right man uchauya the right man kwendiri ozvitoita pagirazi obva nditi obva zviti kati yaka you are a very beautiful woman and intelligent woman and you can do anything. You are a very beautiful woman. Very beautiful. Obva nekutodaro uchizvigeza uchizvitonzo zvako ukanyora pasi pautobva wati right what is my target, what does Katya want? Katya ari kudei muupenyu, Katya ari kuda murume, Katya ari kuda respectwa, Katya ari kuda iwo uchitoyo zvakadaro respectwa vanhu zviito zvakanaka ikona ndondoti wakangwara uchisika vanhu vekuda kuzviita unga ndiwe shasha hapana shasha upenyu hauna shasha. Sure. Hauna une mare nhasi you lose everything. Inini like I said before ndanga ndakarorwa nemurume une mare ndaitravela mafirst business classroom ndichinzi Mrs. Katya please take me on board, do you want mashampagne andakaita weti zvakapera tikaita madhodhi zvikapera zviripi zviripi nditaurire isisi selina kuti zviripi hapana history it's gone and I'm on another chapter ndatokunowe ndakugara kuno saka you learn from a mistake pane vakadzi vose vakarambwa put yourself together and say yes tell yourself kuti you didn't deserve me inini I deserve much better. Haikona kuchemera murume kuchema yairidi ndakarambwa pano usatombochema chema kuti thank you God mandipa breakthrough. Wow, that was a breakthrough. Jehovah mandipa breakthrough. Iyo amwe akadzi ndakatozwa mwechiti ndida kuzura kuzura murume kana murume asati auyaka anouya murume inini ndomudoti wangu wakauya uri pano mungezu uyu uri pano hamuna vandamhanya vandaita kamwana kabhebi kangu vandatogara ntii ndikati ndikamubarira kamurume kamwana kangu aka zvatopera basi. Makabva masila deal. Ndakatosila deal ngokuti mwanaka handinoda manapkeni handinoda maporiji handinoda chikafu handinoda chakati inini mandinopendinoito crazy mane crazy box kaya crazy box kangu kaya 9 months ndakatakura ndega wanda ndikaenda kovhurwa makumbo ndikabara wanda saka mari yacho ndinoyonepi ukawafa nomuchiita murume saka iyoyo crazy box ndendinayo izvizvi ndikadecida kuti for example kumusha kwedu uku kune nyaya every time ndingi warwara gogo wazodei pano kunokwanza kundoti tumira ka $200 otozwa zikati yaune mari anhu ari kumaafrica anofunga kuti anhu kueurope ane mari dzakawanda aiwa ndotuma crazy box sure ndotuma crazy box unoona munhu ari kufamba murodhi akachena inochita kumana munhu une mari haana mareba kuorganizer kuita plan kuti oraiti mabrazilian acho anombodhura marei ndikachengeta ka $2 kangu kusvika ka 100 it's easy kuchitova murume kuti I like that Brazilian hair but do you have a $50 with you I just want to buy ione ka 100 watobhadhara 150 zvakafanana kuti sisi Selina ndikauya kwemiri mari sisi Selina weye ndikumbira $5,000 nondipa ndinoiwa nepi exactly but ndikauya kwemwe ndikati sisi Selina weye munika $2 or $5 mugona kuibvisa exactly saka ndokunofanira kungwara ipo papo ndokunofanira kungwara kuti murume unobhadhara double 3 times asikazvizii iwe unongoti chengeta yako wotibhadhara futi pamusoro pacho ini nago shopping ini ndonyora list yeshopping handiti
ndotenga zvinhu zvinoziva kuti ndinotenga zvendisina kutenga ndomufonera ari kubasa honey, you know what, I forgot to buy this and that, can you pass through the shop? I forgot, can you believe it? Inini kukanganwa inini ndabema mbanjere ukunde ukufuti the waste part ile zvakanyorwa papepa ndakanganwa sei iyena because uri kubasa because haasi kuanalyza unobva no problem, I'll just grab ndotomutumira futi kapepa kachiko kuti mafuta nyama cheese pano iyaya 500 user yatipinda mucrazy box makuona Katia wakupfeka ma Brazil mukati Katia uri kugara I like that wig of yours, Auntie Katia. I have got nice hair, but ndinochinja dzimwe nguva mumba muno mukazi ndinoita ndinopfeka unga hure kupfeka unga hure kwekwe ndobva ndakuchaja murume wangu $500 or $600 ndikati what do you want ndikuitire except kudzatsuku kunoitwa dhodhi handidi but the rest ndinoita ondibhadhara Auntie Katia. murume wacho nakutwadza futi ani ipi kwacho tinosiva vakadzi ndekuti tinenge tinozvita conservative kuti inini ndakarorwa saka ndikazodai unozondidai aiwa yaya varume ava imbwa muzemambwa yaya madhodha. Auntie Katia, so sorry for the language. Yeah, sorry. Aiwa, but Mamboti Wonesa, to say the truth, Mamboti Wonesa a lot of things, Auntie Katia. Yeah. I would love Mugandi drop a number in you so that I can safely surrender you to SIS MELLY. But that's how we need to help each other. At even my social media, there are people who are believing in us. There are people who look at us and say, "Kumana, ndishafunda something, ndishasave a marriage yangu, ndishadai." Saka, by the end of the day, we are all battling. Muma marriage. Apana uri 100%, we all battling. Saka, when you find people like you who are there to help, who are openly to say, people, wake up, inoziva kuno kueurope kuita mutore basa it's very normal kugeza mapleti kucleana but kuback home kumusha kwedu tinosekana. I don't know why. Ukaona munhu chiti house girl wakutosekwa uri down inonzi chini down level. That's why vanhu vazhinji vachishupika. That's why. But tika build each other kuti anhu way whatever yaunopuhwa it's honest money, keep it. And you see kuti ukamuka makuseni ukageza usu wako ukasaka lipstick yako uenda, life will not be that difficult. Yeah, you are right, Auntie Katia. I do agree. Even kana varume vari kuramba kuti hazvisi kuita hotsko you're banging on the wall uchiona usiri right murume, don't give up, it doesn't stop there. Life doesn't stop there. And isusu ma-Africans ne problem ukasayarorwa une problem hauna problem. Kusairorwa is not the problem nowadays, but kusaishanda is the problem. Because the moment usikashandi ndo panouya zvezve mabhedhi thought kuti dai ndikambohura hangu zviri nani or dai ndikaba hangu zviri nani. Easy money. There is no easy money in this life. It's tit for tat. It's tit for tat. You wake up in the morning and plan yako. If the early bird gets the worm, I'm saying the early bird gets the worm. But only the worm baby and the boyfriend they go to worm. Motivated na 50-50%. Zukuto famba. Inini kurorwa kwangu and you don't tell chokwadi. Kurorwa kwangu kuti kungwarisa ba. But murumongo kanyatso kananizo tikamwana kaka. Kani basarayo. Kari kuzvisenzera, kane imba yayo, kane vana vayo. Ndio munhu ndiri kuda uyu unobuilda, une maplan. Ende vakadzi kana mari kuti vana varume, musata zvinhu zvamusoro. Tarai zvine musoro, uchimupa courage kuti murume wangu. Unoziva hatina mare, but let's do this. For this year, let's aim for this. Murume unotanga kuti I know mare, but yes, I know. But let's sacrifice. Dzimwe nguva inini ka crazy money ka zvinhu zvinoita ndinomupa murume wangu kuti it's a present. Ndomupa kana $500. But inozoti ndoita sei? Ndobva ndamuti
this is for you, I don't know if you need anything, but this is just for you. But you know, after 2-3 days, I get 1,000. Makunokumbira futi after 2-3 days. Ndakutokumbira kamari kaka, nakutokumbira tosaka profit kangu. Murume wangu haasutozona ngoti in his mind unombodzipa mari yake 1. Murikuona? Oh yeah, okay. Yeah, in his mind that unongochidini uri kudhila nedhila. Unongochimupa uchimutorera indirectly. Zinakupa zinakutorera. Exactly. Saka, by the end of the day, in these marriages, it's not you alone. Takawanda mama marriage arikushupika arikuta kuma say, but it's all up to you kuti musoro wako unofamba sei. How are you driving the lorry? Driver uri driver gonyeti uri kuidriver which direction? And magia acho uri kuisa papi and stop uri kuirida here stop. Pano ponoti apa grandi mire. I don't need to say honor. For example, in my husband invited me for dinner tonight. Ndagezesa vana vangu ndabika zvese, everything is in correct. Ndakumboita time inemi ndichibhuya zvakanaka ndichimbodini. By the end of the day, that's marriage. You are happy, he's happy. Iye murume wangu unoda maformula 1 aya matimu anonzi mafootball chichi ndinomubikira kanyama kaike kuZimbabwe kuti unoisa magarlic kakagochwa ndibva ndati pa wood bapa nebhiya rake ndibva ndati watch your TV. Okay, kumufadza murume. Kufadza. Inini futi nechizoti nyama ndichairecover later. Murikuona? Saka haumuitiri kuri, haumuitiri straight afraid kuti ndira kutora mari yako. Ina ndimubiri muwallet hakana. Ndoda fair kudai. Kutomutorera ichitoona kutondipa. Kundipa kuti Katia, this is for you. The other day wakandipa $2,000 ngokuti wakati you gave me 500 last time and you didn't ask for money. Do you have money? Ndikati I'm broke as a dog. Kokotondipa kotonditora phone yake kiri kunditransfera ndikati inini kuta broke inini ndabhema mbanje ndabhema here but you play like a saint. Unoziya kuzviplaya kunga unozviita kunga kamunhu kaya kari hambo kaya unoziya zvakafana zvekuti ndira kumundo vana muti Tete Melly, I like you so much, I like your top, unofunga ndinoenda kupati ndikukumbira unogona kuti uyotore next week but ndikati Tete Melly iyi blouse rakamushatira hanombomukuwa handipe inini unotipfutseka notenga rako. Munogona difference. Saka nini unongochimupampa uchimusoftena nyoka zombere rinoshinga munhu harini kusikubvara kuti dzamu aiwa rinokubata bit by bit ndechikunyatsa kukubata ndechikusunga nicely echikusquasha bit by bit mabhonzo twako iwe uri kuti girigirigirigiri iye uri kundokusquasha zvakanaka all of a sudden watopinda mudumbu watofa. It's the same thing. Varume ava inini ndakafunda from the first marriage. Kana iwe wachitwa first time, for anyone listening, don't take it in a wrong way. Take it as a lesson. Take it as a lesson kuti next time I'm playing the game. Ndini ndikutamba game racho inini. Haikona umwe. Hapana muma marriage. No one will come and fix your marriage. You fix it yourself. Hapana. My friends anokupa my ideas, yes, but they're limited. But you all do your own acting kuti ninika ndira kuita paraffin nini. Ndira kuita paraffin. And always play humble. Auntie Katia, she said the next episode. Let me take this opportunity to thank you so much for sharing. We will now release you to go on your date with your husband. Yeah, because ndamtumira pa private ne number dzenyu ndapfeka manje mozonoti your way ndachinja. All right, monditumira Auntie Katia. Okay, thank you. Bye bye. So much. Yeah, all right, bye. Wow. Manakidzwa kandaona muchiisa laughing emoji. Wow. Yeah, we diverted there. We did divert, but we got to hear. Let me take this opportunity to apologize to men that are on the floor for the use of language in Yamanzgo. I deeply do apologize. Tiregerere yo please. Tirivanhu venyama munoziva kuti kana vamwe vachishare masoko anongosiyana but atiregerere iwo please tokumbirawo
mutiregerere. Ndamboenda dzamirwa dzimwe nguva. Zvandiburitsa mucomfort zone yangu. I don't think chirongwa chichaenderera mberi. We've been here 2 hours, actually 2 hours. Can you imagine 2 hours? Let me call back the lady. Wandati ndichakola back, and I think vano ndo vachavharisa. Let me see. Let me see if she will answer. Antivane number 234, I'm calling you back. Loosen up. Loosen up. A very good evening. Ndinokuchingamidza pachirongwa makadini. Vaenda nechirongwa zveshu. Wakurudzira wakawanda zvedi, wane energy, ndaonawo nemome makuita semutapinda mumudhuri. Mamwe mashoko anga akundigoshera. Muto wacho wenge wanyanya. My way. Anyway, going back to our topic that we were talking about, relationship hopping. It wasn't more of my own experience or about relationship hopping. Then pane makola zambotara nezvema red flags. Okay. Ndiri munhu anoshanda hangu mu domestic abuse. Okay. Okay. And ndechida kutaura pamusoro pema red flags and why people think that people can change. Munhu haachinje. And when you get into a new relationship, wakadzi takasikwa nesomething inonzi intuition. Okay. You feel it in your gut system. There's something wrong with this person. All right. But we tend to ignore because we want to be in a relationship. We are created to be in those wanting those relationships. Societal, cultural pressure, kupawo kuti neo kuda kunzi ndine munhu ari kundidawo, or ignore those things. They are not going to go away. That's the first thing. Okay. They are going to only increase in frequency and how they happen to you. Muniye ari kukuratidza just tasters, and we go in with the tasters. Poto yacho ichaiva, ichapakururwa mukati. And by then it's too late for you to then start backtracking. As another caller said, Wazadzadanga, where are you going to go? But even Wazadzadanga, there is life outside of abuse. You don't have to stay in an abusive relationship just because that should not exist in this day and time anymore. If our parents did it, that was their time to do that. That should not be the norm for us to accept any form of abuse whatsoever. Okay, saka muri kuti regai ndidzokorodze zvandinenge ndanzwa zvandabata. Mati mukurava kwenyu vakadzi takasikwa tine amunoti ma-intuitions pick up my red flags, and you said those red flags don't go away, they will only worsen. They will only worsen. And hazvichinji. Because what drives a person's behavior is their belief system. And you do not change someone's belief system. You cannot. You can't change a person because their belief system has to change. And the change a belief system where that work that involves looking at your own belief system. Now, belief system, there are things that you are conscious of that you believe. Religion would be. Auntie, if a belief system, I want to give an example. Correct me if I'm wrong. Belief system, for example, kuti vanhu varume vaneka belief kuti they are entitled to have more than one woman. Ka belief kavari mavari, is that a good example to be saying?
It can be a belief. It's like the belief system when you're looking at relationships. My dynamics in my relationships is what value is one person putting upon themselves, and how do they value you as a human being. So culture, religion, everything else influences that belief system. It's also Zimbabwe would say a man is the head of the household. Yes. Yes. Murume is the head of the household. He makes the decisions. He brings in the money. He's the provider. Yes. Then there's that gender role. You also you be the housewife. You look after the children. You do this. You do that. You do that. Yes. Yeah. Yes. Although you have gendered roles within that belief system, and munengachi expect that those roles, and those are the roles you need to fulfill. Anything over and above, it doesn't matter. It makes no difference. But you must fulfill those basic needs, which are cleaning, cooking, and providing children for him. Okay. Etc. Okay. So guys, that is his belief system. That's how he is viewing you. No matter if you are telling him, I want to have 3 degrees, whatever. Okay. And you will see that when you are talking to that person who is interested in your dreams, aspirations, or anything else, but because he has a belief system it's not going to work. All right. Okay, I think I get you, especially for last party yekuti yana belief system yakuti criteria yemukadzi inofanirwa kufita box A and B. Iwo wakuda kunopinda mu C. Azvichatofita ne belief system yake izvo. Azvichapita ne belief system yake, and you are going to be hitting horns on that point kusvika zvivharane. All right. Okay. So conflict also we need to know what our belief system. Who are you? What you want in life? Before you start dating people, which position in your life? Okay, I get you. Why do you want to have a relationship? Mati tinombotarisa zvese izvozvo here kana kuti tinongoti society says we should get married? Society will tell you to get married. Mapindamo maamukaimpen. And unfortunately, as I said, the abuse escalates. Auntie, mapinda pai? Tapinda pai. Okay. Tata akukunzwa imanje. This is why I was saying abuse escalates. So red flags become abusive behaviors. Children are affected by that decision. True. They pick up the same belief system. The children, when they experience those behaviors in their lives, they say, okay, we have to put up with them. We have to put up with them. And mama stayed, so we have to stay because this is life. Yeah, and it looks like it carries on generation after generation. It carries on. Daddy, true. Very true. I agree with you there. So I'm open to the suggestion. Relation hope. While you look for the right person, as Auntie Katia said, you will find the right person. Dating is not about sleeping with people. True. Dating is about finding the right person and looking for those red flags, and hopefully not finding red flags but green flags. One who are acceptable behaviors, who value you as a person, who listen to your dreams and aspirations, who are there to cheerlead you as a person and value you as a person. Not kuti inini ndurira achandibarira vana ndoda vana 15. So you have to know his plan, your plan. Can you support each other? Can you elevate each other? Not kuti I've got a role I need to fulfill in your life. Inini agenda yangu. But munoziva zvazvinoita anti kuchivanhu vatema kwedu kwatinorarama
being in a relationship, kuti unzi uri relationship, especially kuvanhu vechirume vanobhilivha kuti unotofanirwa kunge muchisangana panikirikini pabonde, nekuti ukaramba kusangana nawo unonzi saka haundide. Whereas zvataurwa naantiketi yazviyeko kuti whereas the other side, kuenda padating, kuenda kumamovie, kuenda out, kuenda for coffee, kwedu kuti tinenge tisinazvo chaizvo izvo, kuita ukatongopinda murelationship nazvo, all we ever think about is kusangana. Izvo zvange zvayo your own value system and all the boundaries that you put. Nekuti izvozvo futi it's I don't want to go did not deliver a course. I don't want to go into my course material, but kana wakaona munhu ane shungu dzekuti mungosangane pabonde, you meet him today and tomorrow he wants sex, that is also a red flag. Okay. Because you sex, you get to it. Yes, you get to it within the course of your relationship, but that is not the first thing on offer on the table. And if it's okay, can I any sex relationship? Immortal with paper. Mchaita SMS in 5-10 days. Then what after 10 days? Yeah. Your relationship hoping. And then we look at the other side of that. When you have sex with somebody, you are creating a bond. Yeah, true. You are creating a spiritual bond, you are creating a physical bond, and those things begin your trauma bonding as well. Kuti umurambe munhu yeye matobondana zvakunetsa. Wow. I hope I sincerely hope people are listening and they got what you did say. And thank you so much for coming in actually last to say. I think it was good. I would have contributed more than Auntie Katie. Sorry, I don't think she was she covered everything, but just to say, kana wakaona red flag, leave. He's not the only fish in the sea. Put it back in the sea. Find another one. I remember I met one lady in South Africa once, and it was telling me, "Munononga karasha kadoko doko karoti. Mokaisa pa msoro akaba. What ovuta moto uya awuchazoti. Awuchazoti container say. Yes. Wow. But if it's a small little coal, you pick it up, you can throw it back into the fire, you can throw it back into the water, it causes no damage. But the minute you pick it up and put it on top of your head, you've got a problem. Yeah, for sure. I do agree with you there. Thank you so much. It was good that we saved you last. Thank you. There is always a reason for everything, you know. Yeah, that's how it works out. All right, good night. Thank you so much. Okay, I'm seeing my comments. Munyaradzi, do you want to come on and talk to me? Hanzi, yenda kupiko comment. Hanzi mucharovesa vakadzi mudzimba umu. You think if I find out you have been working me like a project ndagara newe. Coincidentally, I stayed away from SIS Selina for months. Kubvira the last where is the project? Where is the comment? Munyaradzi, do you want to call in and talk to me face to face? You are free to still stay away from me. Very free to still stay away from me. When a guest comes, when they open their mouth like I am doing, do you think I know what they want to talk about? Do you think I know what they want to talk about? Munyaradzi, the number is pinned below, or you can ask to be added and we can talk. Before I close, Munyaradzi aripo here titaure? Is Munyaradzi there so that we can talk?
And if he is coming to talk, do I know kuti achataura zvekuti chi? Do I know? Do I know what you are going to talk about, Munyaradzi? You are free when Auntie Selina is coming live. You are very free to walk away, just like you said you did when I stopped my live, when I stopped coming to my lives for a while. You are very free. Pana kusungirirai brother Munyaradzi kuti muye muterere zvanga zvichitaurwa. And when I bring in a person, I really don't know what they are going to talk about. As I continuously said, na Auntie Ketia, zvimwe really uncomfortable for me. And after she dropped, I did apologize for some of the words that were being used. So I don't know kuti wanga uchida kuti ndidi Munyaradzi. 2 more minutes, Munyaradzi. If you want to come via phone or via video, you are free to do so, and then we can discuss. You are free to do so, and then we can discuss. And in the event that I do a live again, as Auntie Selina, feel free not to tune in. As soon as you hear this SIS MELLY's live button on, and you feel it's me, you are free to exit. You are free to exit. 1 more minute, Munyaradzi, and then if you don't come, I can close off. I can close off. Kana mina akamira pa stage, do you know what they will be talking about? I don't. Do you? Probably you do. Maybe you can come and enlighten us kuti tinozviziva sei, unozviziva sei zvinenge zvichida kutaurwa nemunhu. Okay, it looks like Munyaradzi is not coming. Well, tatanga tine topic yedu. But yes, divert tana anti Katia vauya. When people come on live, they say things zvinenge really unforeseen by anyone. I'm not a prophet. Saka we learned a lot of things from Auntie Katia. Zvimwe zvacho zvanga zviri mucomfort zone yangu. Our topic tonight was a relationship hoping. But hatina kuzonyanyoipedzisa chaizvo because yati divert. But zvisinei tisina kuipedzisa, those that shared, we got to hear my reasons avo ekuita a relationship hoping. For those that didn't share, probably we could have the program on again and see what other people will share. But let me also take this opportunity to thank our last caller who came, the Fundi who came, achiti wonesawo ma systems anoti arimo muvanhu vevarume kuti ukatoona ma red flags, don't think they will change. They will only worsen. Well, until we see each other next time, from me, Auntie Selina, it's a very good evening. And let me again take this opportunity to apologize for some of the words that were used. I do apologize. Have a good weekend. Probably I'll see you on Sunday. For now, Friday, it's a very good night to you all. Sweet dreams. Bye.